ukausumudza vantu vakuwanza kugadzika pasi hauchasimba. Kusimba kwako kune chekuita nekuzvipira kuti kuda kurwadziwa. So kune zvinhu zvinorwadza zvinosimbisa vanhu. Kune zvinhu zvinopowa zvakakunakira concerning your destiny. So wakaipa haamboshanda nemaproblems to attack you. Pamwe pacho anounza a balanced life, a good life to attack you. Imagine pamukore uno wawana munhu ada kukuitira zvese zvauri kushuwira, but asina mutumwa naMwari, asina ine purpose yeupenyu hwako. Dzimwe nguva you can buy the idea. Why? Because ndo zvakanaka pamukore uno ende zvinokupawo kuchiremerera nekuonekwa maraini. Kune semunhu chiremerera. Chiremerera chinodiwa but unogona kuremerwa ukazoremara. Why? Because waenda muzvinhu zvisina ine destiny yako. Zviri nani kutarisirwa pasi nhasi uri muvision nefocus yedestiny yako than to be born today and die useless. Okay, thank you. So Moses is a guy aberekwa for wrong time according to the mind of people or to the mind of men. Nokuti akuberekwa kune descendants against him. Kwete nokuti ane zvaatadza, but nekungoti ingori type isikudiwa pamazuva acho. So that is when you come to life, you're not going to share with say uchirengwa because you are a good person. But you don't want to go in a good person. Uri kumurisika kamuchione vawo. Auna kusaruta kuwa kumuri ikoko wakangoberekwa ikoko kwakamakwa vanhu ikoko. So there are times ekuti une mamwe reasons ekuti unomashaiwa kuti indara. But zviriko izvo zvigamuchire. And pane zviri beyond control. Zvokuti hauna zvaungazviite kuzvichinja ndo zvitoripo. Wodi kana zviripo zvakadaro ndo zvakanakira Mwari. Bible rinobva rati all things work out together for good to those that love the Lord. Zvoreva kuti mukuipa kwazvo God has a special plan. Mukusagamuchirwa kwako mukuvenga kwako God has a special plan. So azvidzivise pfungwa yaMwari yakanaka kumanifesta nokuti kune munhu asina kufarire. Azvidzivise pfungwa yaMwari yakanaka kumanifesta muupenyu hwako nokuti nyika yacho haisikaiti. Mwari hatadze kukukomborera nokuti nyika haina mari chaiyo ine simba inobatika. Blessing haisi controlled nesalary. Blessing iri controlled nefaith in him. So dzimwe nguva uri musituation yekuti zvichida pamwe passport ndoyangonetsa kana kuti mari yekufamba ndoyangonetsa, pfungwa yako haisi pano, unenge unofunga ndaenda kwakati. But muchiona kuti Moses Bible rati nokuti mai vake vaimunda vakandomuviga kurwizi, but kurwizi hakusi kumba. Maconditions ekurwizi haanakidze, kunotonhora, hakuna shamwari, hakuna munhu anoseka naye. Akangovigwa ari mubasket, munhu ari supposed kuvamba bed ari mumba, but chaita kuti aiswe musituation iyoyo kudiwa. So there are times yekuti Mwari vakakuda unoswera usina shamwari, unoiswa maunenge uri lonely, but Mwari aine agenda or purpose. So Moses is in a place yekuti hana friend, hana munhu anorelate naye nekudii, but chaita kuti aiswe ikoko is the love of God. Saka imwe nguva tine kumwe kujaja napatinoita kuti kuona zvakadaiswa hauna Mwari, sewaiswa pasina shamwari, pasina anokuda. But you need to understand that all things work out together for good. Zvoreva kuti Moses ari in that place, the Lord's grace was upon him. Chinotaridza kuti ane nyasha zhinji ariko. The conditions there were not okay, but he was surviving. Amene wangu kushumira the conditions dzinakodaro dzisiri okay, but he was surviving. Uri kurema musituation yekuti ukazoudza vanhu wakuda musituation vanokurambira kuti nzvimbo yakadai haigarike, nyika yakadai haigarike, wakagara sei. That's a sign of the grace was upon your life. Kune imwe nyika ndakaenda so vanhu varekodi yekuipa kwezvinhu muZimbabwe pavakandiona vakandibvunza katu, are you from Zimbabwe? Ndovamboti karezva sure are you from Zimbabwe? Why? Because vane a wrong picture yekuti kana uri musituation yenyika yakadaro unofanira kunge uri munhu akaita zvinhu zveshe, but vaishandisika kuti ichokwadi zvinoita nokuti nyasha dzaMwari hadzikontrol neeconomy, nyasha dzaMwari hadzikontrol nemamiriro emasystems enyika. Politics hadzina power pachinhu chinonzi grace. Grace dzaMwari even political zvinongomira zvakanaka, you test
testify the goodness of the Lord. So Moses kuchengetwa kwake ari kurwizi hakuna much protection yevanhu. It was just the grace of God. Nokuti kana kune makarwa ilako kune nyoka dziriko hadzina kugona kupinda mubasket rake. Hapana gadha ari kutatisa nyoka kupinda kana mumwe munhu. But there was grace upon the basket. Mwari ngaaise nyasha pane zvaunobata. Mwari ngaaise nyasha pamusoro poupenyu hwako. Kuti pasina vanhu vanomira newe but piwa nyasha dzinogona kumira neupenyu hwako. So Moses was protected by the divine power of the hand of God. So there are times I don't know why this message is challenging me today. Situation is right, but God is with you. That's why you are pulling through. Situation the reason why you are standing today is all about the grace of God. So don't look around all the marines. What is in the community? Environment, but greater is the one inside than the one in the world. There is a purpose and a reason why God is taking you through this way. Joseph was with the Lord. Joseph even in prison. Prison environment environment but Bible wrote the Lord was with Joseph even in prison. So there are times your environment among the reeds. But I've come to challenge you. You are a Moses of our generation. God is with you. He wants to take you somewhere. Environment, continue to have faith and believe in Him. So this boy called Moses, and basket, among the reeds. Bible wrote mwanasikana wa Faro akaenda muranda wake ndokubva vaona basket vari kumvura ikoko ndokubva varitora pavakarivhura ndokuona kuti mune mwana arimo ndokubva vaziva identity yemwana. Mwanasikana wa Faro akati this is a Hebrew boy. Ipapo kune decree yekuti maHebrews vakomana vana vaberekwa ngavafe. Identity ndokubva yazivikanwa. Identity yezvinofanirwa kufa but hachina kufa. Identity yazivikanwa. Saka kune zvichazivikanwa nevanhu but Mwari ozvidzima mumeso avo. Nyangwe vaziva kuti hauna kufunda but God will make you promoted. Vaziva kuti hauna hama but the favor of God will take you higher. Zvakatozivikanwa kuti mwana uyu ndomuHebrew. MaHebrew vari supposed kuurawa but nyaya yekuurayiwa kwaMozisi haina kutaurwa nezvayo. Nyangwe identity yaitotaura yega. Nokuti identity yekuti this is a Hebrew boy zvinongoreva kuti he is supposed to die. But identity yazivikanwa, but there was grace upon this boy. Handiziva ndiri kutaura naye une zita, une kwaunobva, uri muenvironment yekuti zvikangotaurwa zita rako nesenemu yako nekwaunobva unofanirwa kunge uchivenga usikasimudzirwe usikadiwe. But kuna Mwari anoti aiwa nyangwe vaziva rudzi rwake but ndakamusarudzira chikonzero. So identity was known, but grace was upon that identity. Nokuti kwaitwa nechirova kuti mwana wemuHebrew ngaurayiwe. Uyu paakanhongwa ari mwana ndokubva azikanwa kunzi muHebrew. Havana kunodiscassa issue yekumuuraya. Zvanzi akamutora Miriam ndokubva amhanya nzanzi yake zvikati munoda here ndikutsvakirei anokuyamwisirai mwana uyu. Urikuona imwe challenge iripo ndeyekunhongwa nemunhu asina mukaka. Iwe uchiri need yemukaka. Imwe challenge ndeyekunhongwa nemunhu anokuda but asina zvinoita kuti ukure. Beware, tiri mumasystem tiri munguva yekuti somebody will come after your life. Kwete nekuti anazvo zvinoita kuti upenyu hwako huendeke but ane kainterest kaari kungodawo pauri chete. Haana mukaka wacho wekukupa but anoti ndakunhonga uri wangu. So kuna mai vakamubereka naamai vakamunhonga. So ari in between. So wamunhonga haana mukaka but ari kumuda ende ada kuenda naye kupalace. So amai vakamusiya ikoko vakasiyawo kuna Miriam. Miriam ndiyakutaura nekuti munoda here ndikutsvakirei anokuyamwisirai mwana uyu. Mwanasikana wa Faro ndokubva abvuma. Aziva kuti mwana uyu mwana womuHebrew. Amunhonga ndokubva abvuma kuti aiwa kana pane anoda kuyamwisa mwana uyu ngauye ndichamubhadhara. This is the time of slavery. Vana veIsraeri vanga vari muslavery muEgypt.
maslaves avabhadharwe. But maiva Moses pavakabereka Moses, chakatanga kuitika vari muslavery kuwana salary. Hazvina kuti zvaitika kune vamwe vaiti vakabereka vana vaifa. Mai Moses ndokubva vabereka mwana, nhamo ndokubva yafa mumba mavo nokuti mari yanga yakupinda. May God bring that different generation ekumhuri yekwako. Zvakaitika kune vamwe ngazviregere kubata pauri. Mwari ngaaudze difference nokuti wakaberekwa kumhuri yekwenyu. Wakaberekwa for a greater reason, but you are going to start small. Moses haana kutanga aburitsa vanhu munhamo, but kuberekwa kwake kwakaburitsa family yavo munhamo. Nokuti mai vake vanga vakuenda pasalary yekuti vakabereka Moses. Imagine kuti chavabereka chinofanirwa kufa, but chinofanirwa kufa ndo chakuita kuti vachirarama zvakanaka. Ukatera vakabereka vakamutarisa vakati ndaita munyama, ndabereka mwana mukomana. Haana kuziva kuti vatoitirwa nyasha naMwari, nokuti mukomana achatanga kuudza salary mumba. So mai vake vaipota vachiyamwisa mukomana uyu, but achiswera kumba kwemwanasikana wafara. Chagonekwa pano kuti amborarama naanamai vaviri muplani yaMwari ndechekuti kana akabatwa semwana wemwanasikana waFaro anobviswa padeath row. Auya kufamily ine power inoti kana zvitada hazvife, ndo family iri kumuchengeta yakamunonga. Family yakamubereka iriko, but vakaramba vachichemera kuti ndewedu, vanoti taakuuraya nokuti mwana womuHebrew. But mai vake vakamurega achinogara kumba kwevamwe amai, nekuda kwokuti vaiziva kuti it's for a season yekuti agone kukura, nokuti kwauraiwa vana kwete vanhu vakuru. Saka Moses akangodarika stage yemwana adarika season of death. So chinoita kuti ayamuke season of death is to be under a wrong mother. So mulife kune vanhu vanonzwa naMwari for a reason, for a season. Yekuti ukasaziva season yacho unochemberera kusiriko. Why? Nokuti season yekuti uregere kuurawa zvanzi kunofanirwa kuuraiwa vana. Saka Moses akangokura chete abuda mudeath row, but chinoita kuti akure chii? Kunogara naamai vasiriwo amai vake. Vasiri amai vake ndo vanoita kuti agone kuyambuka stage inouraiwa vana. So ana mai tu vakamunonga nevakamubereka. That's a picture yekuti in life haufanirwi kuva nementality yechurch, iva nementality yekingdom, meaning iva understanding or ability yekudzidza kubva kune vamwe. Usangoti kwedu chete, ndoda kuti chanhu kingdom yaMwari. Mindset yechurch ndeyekuti kwedu chete zvatoudzwa ndizvo chete, hakuna kumwe Mwari wacho amupinda kuno, zvedu zviri kuno. Mindset yekingdom, you can learn from those who are outside. Hazvino kuti wapanduka kuno ndokwe Moses amai vake ndo amai vake, because ndoko anomwa mukaka, but kuna amai vanomujengesa rufu. Acts chapter 10, mukadzi ainzi Dorcas kana kuti Tabita akafa, vanhu vada kundomuviga, ndokubva vanzwa kuti ari Peter ari close, ari panzvimbo inonzi Jopa, Apostle Peter. Vanhu vachitogeza mutumbi ndo vakati ngatichimirai, ngatitumei vanhu kunoshedza Peter. Peter akanoshedzwa akauya akanamatira Dorcas, Dorcas akamuka. Chakaita kuti Dorcas amuke number 1, type of church yaDorcas yakamuka pakuziva kuti we don't have the grace to resurrect Dorcas, but kana tanzwa kuna Peter ari close, let's submit to his grace kuti Dorcas agone kumuka. Kuda kuti ukapinda church isingatende zvinoitwa naMwari kune dzimwe unofira imomo. Dorcas anofa kana chechi yake ichiita ina basa nevamwe vanhu. Isu tiri pano tinonamata Mwari. Hongo munonamata Mwari, ndimi mwamuna Dorcas muchechi, but do you have the grace or the anointing to resurrect Dorcas? Kana musina mukashaiwa hati yekutendawo zvine vamwe, Dorcas anovigwa. So vanhu vazhinji vauraiwa nechechi. Chechi inogona kuva enemy yedestiny yemwe munhu. Kana munhu wacho akapindwa nechechi asina kupindwa naJesu. Hazvina kuipa kupinda chechi chakaipa, hazvina kuipa kupinda chechi chakaipa kupindwa nayo. Ikakupinda Jesu anoshaya space. Sese chaunofunga zvese zvaunoita iye kuti yedu. Svika paunoti Jesu wedu. Nani nevamwe.
That's why the Lord's Prayer matona mata tofanira kuti our Father kwete kuti my Father. Kunoti wende kuti our baba vedu ngatinovashiya nevamwe vanhu. Ende vamwe vana hatizivane but baba vanotiziva. So Moses kumba kwaari kurarama ari hakusumba kwawo. But zvakanaka kuti agorarama ikoko kuitira kuti adarike season of death. Nokuti kuri kuurayiwa vana. Saka akangoramba ari kumaraini kwavo anofa. But ngauye kuzokurira kuno kana akura aziva kuti ndadarika rufu rwacho wechisungu. So akagara ariko Bible panavereka manje kuna Hebrews rwati by faith when he grew up, by faith, not by age, by faith. Paakakura mu knowledge, because faith comes by hearing, and hearing by the word of God, which means faith is a product of knowledge. Kutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa shoko raMwari. Zvinozi chinonzi kutenda chinhu chinogadzirwa neword neshoko. So Moses when he grew up by faith, paakakura in knowledge, ndopaakati handingarambe ndichinzi mwana womwanasikana waFaro. Why? Because season yedeath ndakatoidarika. Ndaakudzokera kumba kwevabereki vangu. Akabuda kwaari kubuda manje. Hakubudwe neintelligence, kunobudwa newisdom nekuunderstanda pfungwa yaMwari. Pakuti kudii kwaari kubuda kwakanaka kudarika kwaari kuenda. I know pfungwa yakanaka ndeyekubva kwakati shatei kuchienda kwakanaka. But pfungwa yaMozisi ndeyekubuda mupalasi achienda kumaraini kwawo kusina kutinakira. Saka Bible rati izvo akazviita by faith, which is either the hearing the mind of God, purpose yaMwari. Why? Nokuti Moses hauna kuurawa paurayiwa vamwe vana. But ukanorarama uri paFaro waakuzourayirwa purpose. Why? Nokuti kana uri paFaro haugoni kuwana calling inoita kuti urwe naFaro. Kusvika wasuduruka paFaro, Mwari wasangana newe wakuti tienda unofisa Faro, what let my people go. Statement iri kupiwa Moses naMwari kuti enda noudza Faro kuti let my people go. Haisi statement yakapfava. Iri tough. Why? He was raised there. He's supposed to go as semuzukuru akarerwa kwaFaro with discipline. But Mwari vari kuti enda nehasha unovava kuti let my people go. So there are times ekuti unofanira kuchiverera kwanga kwakambokunakira. Moses ari supposed kuenda kunoudza Faro, akamuchengeta, akamurera kubva ari mupana kusvika akure kuti mudharaveregedza vanhu vaMwari vabude muno. Kuti enda unopopotera akakupa chikafu. Naturally izvozvo hazvibhala unofanira kuenda nerespect. Ndoko wakarerwa. But Moses apiwa calling naMwari kuti enda unofesa wacho aikupa chikafu. Kuti aiwa zvanyanya wajairira vanhu vaMwari. Let the people of God go. It was not easy. Pese pane pfungwa yaMwari hapasi easy. That's why Moses said it's not enough to go with words. Ndikuda proof yekuti muneni, and he was given power to perform miracles. Words were not enough. Why? Because Pharaoh anogona kuzoti kana hakuna sika asizvo zvarutaura. But paanozo demonstrate power, nobody zotaiwa aita encounter naMwari. Encounter naMwari aigumire pamashoko bedzi, but also in the demonstration of power. So by faith when he grew up, mukutenda paakakura, kuti mukutenda mune mastages. Tine vanhu vanotenda but vasiri kukura mukutenda. By faith when he grew up, kuna kuti mufaith mune malevels ekukura. Pane kukura kusvika palevel yekuti unoramba zvakanaka nokuti waakuzouta hazvina kunakira purpose yaMwari mulife mako. Uri supposed kuburitsa vanhu muEgypt, but iwewe kana waakuchengetwa kwaFaro unogona kukanganwa purpose nekuti waane good life, waakutadza kuona reason yakanzi naMwari uye uburitse hama dzako dzinotambudzika. So Pharaoh chaangaita pana Moses inonzi adoption. Adoption yaida kuuraya the vision or the purpose of God. Nokuti iye akarerwa mune zvakanaka anogona kuignora nhamo ine vamwe. Nokuti ndofunga danga ari muzezuru aiti nhamo yemumwe hairambirwe sadza.
As long as you put under the faro, our Ukaya should dinner, now it's okay. But most work have a purpose, young one, look by you. Could you remember the Shakanaka? I see no purpose, young one. Ushika Amazon Tabit Shakanaka. I have a mind regret, is selfish. A mind nature eat and a long life. Vision, yes, Yamari against Maori, I see selfish vision. If vision is international, if vision in each and a root in the things and a nika. Ukamwona vision go chamshika therefore vision ye kwamngani inomnvolve akamwela chamngari chikeswa Maori chine kuita neramwelano. So by faith lanzo wakaramba ndokubva abva ikoko kwaari kubva kwakanaka anodya zvaanoda agere mushe but zvanzi faith ndo yamutuma kubva ikoko achibvirei ane zvaaziva zvine chekuita naMwari. Ukasaziva Mwari une zvinhu zvakanaka zvaunoswera nazvo izvo zvisina kukunakira muupenyu hwako nekungoda kwokuti hauzive Mwari. Ndaimboudza vamwe pane imwe nguva ndikati chinhu chiri dangerous kuziva kuti munhu uyu anoita sekunge anondida but handide. Why? Nekuti munhu asingakude anotombokuda. Vanosina kusisa kuti adownloada mushi. Ndikupe example. Unoona munhu ari kuchengeta huku maraino, purpose yake ndeyekudya huku. Saka anotsvagira chikafu chakanaka achidziva zvokuti huku ukatoiudza kuti ari kukufidha iwe ane kamwe kaplan against you, dzinogona kukurambira kuti hayo mabatiro atiri kuitwa acho soga tiri pari nani. Chikafu chiri kutengwa chakanaka chekutauno, takatopiwa malaiti ekudya 24 hours. Tinopiwa malaiti kahuku, chikafu cheizo mvura inatsoiswa, but ukada kudziparidzira kuti ari kukuitirai zvese ane kamwe kaprogram against you. So gonna kuramba because he huku. So mwanasikana nacho ukatomuudza kuti munhu ari kutengira iPhone ari kuenda kunogocha newo ane kaplani kakuzokugocha anogona kurambawo. Chinomupa kuramba chii mudiki pakuziva. That's why I encourage the youth to have so much respect to my elders. Unamuda very intelligent, but intelligence I beat it not in experience. Experience is one of the powerful things in the world. Experience is only to obtain with time, not with intelligence, with time. So it's experience. So in the Bible, the first murderer, mwana wa Adam and Eve, vanhu vaMwari vakabereka mhondi yekutanga pasi pano. Sei vakabereka medhara vari vanhu vaMwari vane rudo nenyasha naMwari. Problem ndeyekuti vakapiwa assignment yekuva nemhuri nekuchengeta mhuri, but ivo Adam naEve hapana pavakambovawo vana, vakasikwa vari vanhu vakuru. So havazoti kuva mwana kuita sei, kutamba kuita sei, kufurirana kuita sei, havazvizive because vanoda kusikwa ari madhara. Adam achitosikwa kuenda pagrasta kutoda mukadzi, Eva achisikwa achienda kumurume. So vari kunzi manje maapu avabereki vanochengeta vana. Saka vana pavakati handi kunotamba kuseni, mubereki anobvira azvipika kuti pada kuuraiwa munhu vaingoti ndokutamba kwacho kwavanozvizira kuti vanobvira vambovawo vana. So experience ine value mulife. Saka uchiona kune munhu asina kuti ngwarei akakura anokuzwa zvauri kuita hazvina kunaka. Iwe nokuziva kwese nekungwara kwechiti hai unoda kubatizwa zvakanaka yozodii by experience nyaya iyi yakaiona. Handi kune shona inoti takabvako kumbunga hakuna ipa, imi manje munorivhesa kuti dzakasara dzichimera. Anga dzakazomera. But vakuru vakatobva dzisiko, but imi muri generation yekutara dzakasara dzichimera. Nekungwara kwese nekumera kwadzo kwadzakaita tozobva futi yamhere kumunda iko. Hakuna chinobvita chinonzi experience. The youth ine intelligence, ine strength,
but the youth must respect elders. Samuel, paakadanwa na Mwari, akawana help na mentor as Bishop Eli. Pashailo, Samuel wairara mutembere, beside the arena. Bishop Eli wali mu office. Baba not mama zwa, kutara mama ibaito wa bishop. The bishop Eli wala watu kura wakwekura. Basi sanya sooni. Wali mu office. Mwari no maada na Samuel. Samuel no kubamuka na maya kuna Eli. Akati mungu ni dana Eli baba ina katibeti. Paaka zoka mtatu. Akato zohumfa na Bishop Eli. Kuturuku dana wana Mwari. Ukazuwa dana machirikira kuya kuno. Pindira uchiti. Taura intenti muranda akaterera. Zoreva kuti Eli nyambasiri ya kudanwa. Anoziva madaniro anoita Mwari. Samuel nyambari ya kushedza by experience asadambo kushedza kwa Mwari. Sa anotometwa ni mudhara asisanzwe kushedzwa na Mwari, but akamboshedzwa anoziva mashedzero anoita Mwari. So mentor wa Samuel ndi Bishop Eli. Samuel anaona kuita zvakawanda zvakakura, but background yeministry yake akadzidza ukaona Bishop Eli kuziva the voice of God. So the youth must respect the experience of the elders. Moses akura mukutenda akabva. Kwaikuva kwakanaka. But kunoda kubviwa nokuti hakuna kunakira purpose yake. Kune zvakanaka zvaunoitirwa zvisina kunaka papurpose yelife, but zvakanaka paentertainment nekutandara mulife. Ndo zvaita kuti ndive teacher airowa kuchikoro. Because uri kudii unoti kuti tiri kurowa, purpose yauri kuroverwa, sometimes hauna uizive. Unoti anorowa. So instead yekuti ndierenge ndichiregera kurowa, ndinyatsosadhamushi. Ndairigidza mashoti. Ndaivhara shamu kwete ignorance. Saka unenge resistant kushamu, but wakura muupenyu wadofu haugone kuresista poverty nemashoti. Namwene kurowa wairigidza mashoti iwayo. Shamu unogona kusaingwa but poverty inopinda. So ndakaiva defensive ku wrong thing. Why nokuti handisikuziva tisengeri kurowa. Life ukawana anokutsura nekukurayira, you are blessed. Because the purpose yemunhu iyeyo ine chido chekushape destiny yako. So Moses by faith he refused. Hakuna akamuparidzira, hakuna akataura naye. Because faith comes by hearing and hearing by the word. Right? Aiva neshoko raMwari. Right, minister kwaari. Kunati munhu ngaave neukama nerelationship neshoko raMwari. Why? Because pari pekuti ndikufundisa zina kuparidza iro shoko ukarirarama rinokutaura mauri. So akarinzwa kuti pauri kunokwamusira iti. Kuona hapo bacon masausage for breakfast, but destiny yako iri pastake. Buda mumba muno. So akabuda mumba imo. Akaenda kwaro kuhama dzake. Nokuti une chaanzvera muspirit. Kuti chinyamwe zvakanaka zviri against my future. Why zvakanaka zvauya kuti ndiuze focus nepurpose why I'm in this land of Egypt. Ndaifungidzira kuti zvakaipa ndo zvinoataka vanhu nguva dzese. Ndikazodiscover kuti kune zvakanaka zvinouya neagenda yakaipa zvakauya futi kuzoataka. Ndaifungidzira kuti poverty is the weapon of the devil chete. Because this is the devil also uses good things as weapons to destroy people. Zvakaipa sizvo zvega zvinoshandiswa naSatani nokukuataka. Pamwe pacho anoshanda nezvakanaka kuti zvizokuipira. Zvokuti unofunga zvakanaka zviitira muupenyu hwako inyasha gamba iataki. Waita pfungwa kuti zvakaipa zvinoitika kwandiri iataki gamba inyasha. Why? Because ataki iyo inobva inokusvitsa kwausingagoni kusvitswa nezvakanaka zvakauya kwauri. Munhu akaenda kujimu achida kusimba anofanira kusumudza simba. Kuatenda jimu is not enough. Shuka wakuparticipata. Ende chinoita kuti munhu anzi asimba kurwadziwa.
ukasada kurwadziwa hausimbi. Ukamusumudza vantu vakurwadza kugadzika pasi hauchasimba. Kusimba kwako kune chekuita nekuzvipira kuti uda kurwadziwa. So kune zvinhu zvinorwadza zvinosimbisa vanhu. Kune zvinhu zvinopowa pazvakakunakira concerning your destiny. So wakaipa haamboshanda nemaproblems to attack you. Pamwe pacho anounza a palace life, a good life to attack you. Imagine pamukore uno wawana munhu ada kukuitira zvese zvauri kushuwira, but asina kutumwa naMwari, asina ine purpose yeupenyu hwako. Dzimwe nguva you can buy the idea. Why? Because ndo zvakanaka pamukore uno and zvinokupawo kuchemerera nekuonekwa maraika. Kune semunhu unochiremerera. Chiremerera chinodiwa but unogona kuremerwa ukazoremara. Why? Because waenda muzvinhu zvisina ine destiny yako. Zviri nani kutarisirwa pasi nhasi uri muvision nefocus yedestiny yako than to be born today and die useless. Mwari vaiva naJoseph, the way yekuenda patroni yake was through the prison. Nekuaccuswa nyaya dzasina kuita. Kana ari Daniel, favor yake hombe yakabva kushumba kwete kuvanhu. Vanhu havana kubira naye. Chakamira naDaniel ishumba nokuti ndo dzakazoudza mambo chokwadi kuti wamakanda we ari right but makanda vari wrong tinoto. So there are times ekuti the lions are not against you, they are for you. But inyaya yekuti waunodawo to be among the lions. Imwe favor yakaitwa Samson achienda kunzvimbo inonzi Timna, that Judges 14 verse 4. Achienda kunzvimbo inonzi Timna, he came across a lion. Ikajova against you. Akaibvarura mumwe musamfura nepo akawana mukanwa meshumba mune uchi. Shumba normally inouya kuzokudya, but kune shumba dzinouya kuti uzodya. Nyaya yekudiwa ndeyekuziva munoitei neshumba yauya. So dzimwe nguva pfungwa yemumwe ndeyekuti dai Mwari andiwanira nyasha, sitio environment yandinogara, dai Mwari andiwanira nyasha, kwandiri kwachakuite vanhu vandinawo havasigaiti. Pane zvakanaka zvisina kunaka. Zvinokonda munhu ane meso emweya. Nokuti kwabviwa naMozisi akanoudza vanhu kuti andabva mupalasi unoenda kumaraini kwedu tiseni. Unonzi kufanira kude washingirira kuchikosa kune zvinhu zvatinoti osa ndo zvinodiwa nevamwe. 1 Kings chapter 1. Pane musikana akawestirwa destiny yake in the name yekuenda kupalasi making David. 1 Kings chapter 1 inoti David akura akwegura miri wake usanzwe kudziya, vakamutsvakira mwanasikana anga akanaka, a beautiful virgin girl, a Shunammite girl ainzi Abishagi. Vakamutora iyo yekuti ari beautiful, vanozati kana amugumbeze beauty yake haichaoneka ende hakuna achamuda kudzoka. Waitamubvisa muarea yekuti agone kuonekwa, tamuviga muarea yaasingadiwe. But unoziva yekuti kana achigara mupalasi imomo, maybe David arikufamba achivhizita nemotaketi, vanhu vanenge vachiti mamuna Abishagi ari mukati umu. Yeti mukati mari imomo yake mupataiti, but ari mukati zvake. Iye ndiye anoziva kuti handidiwe, ndiri kungoadzisa shefu handidiwe, but vari kunzwa vari kuti zvake. Was akatoita kusarudzwa, haana kuenda ega. Kune machinda amambo akaenda kunomusarudza. There are times ekuti uri kusarudzirwa kuparadzwa, but uri kunoparadzirwa kupalasi. Haana chaakachibva mulife waAbishagi. Why? Nokuti kana akagara 3 or 4 years ana King David, saka David afa, right time yaakabuda, beauty ine chekuita netime. Iri heritelife, uda zvaungazviita. Beauty pane paunopisa. Wozosvika patime yekuti watsva wapera. So time yakabuda Abishagi mupalasi, kunzoko vanhu vangava kuti makadi ikoko. Generation yaifanirwa kumuroora yakatoroora yani mhuri dzayo. Iye angodzoka nekuti ane mudhara waaidziisa. Kuda kuti vanhu vanga vasina ine destiny yake, but akaenda kunowestirwa munzvimbo yakanaka. Hakuna chakanaka sekugara kuState House, but kugara wako usingadiwe ma1.
unoabuswa in the name of good things. Tine vanhu vari kuitirwa zvinhu zvakanaka nemunhu ane plan yekuvaabhusa. And zvichida musikana wacho anotoziva kuti murume uyu ane mukadzi wake, unotozviziva. But nokuti une zvakanaka zvauri kuitirwa hauoni abuse, kutongokutipa ndo abuse yacho. iPhone yawina iri paprogram yekukuabhusa. Zvakanaka zvese zvaunoitirwa ndo program yacho ukuabhusa iwewe. Zvinotoda wakura wakuva nemesemo yakuona kuti pana kusandingoitwa hafu nemaiphone iwaya. Ane hafu maiphone anopiwa vanhu vasiri kuzorohwa futi. Anopiwa vanhu vari kuwestwa. Ngatingwarira asingakuda anokuda. Akawanda nokuti ndinokuda iye asingakuda. Because anokuitira zvaunoda. But ane time yaari kuwesta life yako nedestiny yako. Abishag, she was abused in the name of palace. So hapasi pese Satan paano akatanga ne bad things. Sometimes beware of good things. Zvisina umwari. Because akura akati kumba kunobva. Masoseji haana basa, good life haina basa, breakfast yawo haina basa. Ndaada kunotsvaga purpose sei Mwari vakatidana. Sei Mwari vakatitendera kuti tipone parufu rwainoiwa vana vese rikararama. Mwari vasangana naye vakamuudza purpose. Ende anobudisa hama dzako munhambo. So he became a deliverer of his own people. But zvakatangira decision making. Life iri spiritual, life futi iri physical. Kune zvimwe zvinotoda personal decision. Kuti ubude mazviri. Zvinotoda kuita sarudzo. Munhu ane inonzi will power. Pamwe pacho unokutoti mwechine sikanondiite zvakati. Kwewewo wacho unombofungei unodei mulife. Unoziva kuti wakaipa anotrasta mafungiro ako nekuita kwako. Oh, I will download this way. Chakaita kuti Satani ari Satani. Ndibatsiro ndinzwe musheka pa. Mwari havana kusika Satani. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer. But iniquity was found in him. Nokuti wakafunga ndakutora chigaro changu chende pamusoro pechigaro chaJehovha. Which means chakaita kuti ari Satani arisi demon he thinking. Which means thinking is more than a demon. Because kana thinking yakagadzira Satani. Zvora kuti Satani haadi kupindwa nedhimoni kuti ave Satani. Kusati kwaane madhimoni akatoita Satani nekufunga. Kufunga kuri powerful. Mind yako ine nyaya. Bato yemunhu nadevil inotangira pamind. Mwari achiti vanhu vangu vaparana nekushayiwa chii? Knowledge, mind ine nyaya kuziva. Jesu achiedzwa naSatani akakunda nokuti aiti zvakanyorwa zvichinzi kuti airisa information ndo yakadzinga devil kwete identity yekuti ndi Jesu. Satani akatoaitozva ndiye Jesu wacho. Haana basa kuti uKristu unopinda church, ada kucheka the knowledge in you concerning the word of God. Akamake a decision Moses. Hakuna kazoita crusade. Kuti munogara kuno kuchibatirwa kuno kuchiita zvakanaka. Munogara no purpose yenyu. He grew up by faith. Don't Bible that he refused. He was not chased away. He refused. Anodzimwa ndiye anondaneta ne good life. Ndakuda inobowa but in a purpose man. Ndakasangana nevanhu vanomukatsela kuti pamwiri muneshoire navo. Upamuda unogara muchibva ukati nakiri munotendera kuno indava. But zvauya because of faith. So basically unoita a decision is led by faith in the word of God. Hakuna vanhu vanokomberera maoko. When I started ministry in 2006, kuwadzana kwataigara muparengi so even my friends ndinoona kuchikoro vakazondikansela. Because I want to zatanga sei that it was a dream so ndoma kutambira kuti anopenda. Zvinongouya. Akaduza ma-facts on the ground but akatozoona kuti munhu asitondi kansela. Adamikanzura. Was it destiny yangu? Because ananzi na Mwari ndiite. So beware of good people who are not godly.
Beware of good people who are not godly. Kuna wanu wasina mfumwari chachosa sina namata sina mwari. But wantora mashoko akanaka kwete umani akangunaka chete in general. Daika katerera shamwari yangu ya nuntaitiri kupi. Aitara shakanaka. But shalipoka ni shakataura mwari in the dream. So basically when we make a decision really led by faith in the word of God, very few people will celebrate you or love you or encourage you. Saidi yekuti ndiwokanzwa mwala wanakunzwa awawira nesho okuita nekuti wanakunzwa zvakataura mwari wacho. Iwo unoda kusimba nevanhu vasina kubvira vanzwa mwari vasingazive mwari kuti vakupa advice pamusoro pamwari wavasingazive. It's impossible. So I can make a decision. They told a boldness. This is the will of God. And Pharaoh, I must come out. So that was the but decision you are from what make. It's not making sense, you don't make a faith. Why don't you need a purpose? Make decision, young man. You should follow it from open. Expect that the people celebrate you. Make this your hero. The world I know not should have. You need to find out on the wrong side than the correct side. You can find them on the good. You don't find them on the rebel against God. Because in his church. And sometimes even the church, you find people who discourage you in the church. Man, nobody was there. There was a going to church, I was good. So they expect to right every time. I was good. Church munye wa munu. Church munye wa munu. Church munulemba munu. Church munusemwa munu sarutwa mu church. I was good. Jesus akazotswa mafuta Mark 14. Nemumukadzi akazotswa mafuta Jesu anodhura. Vadzidzi vanokombera maoko kuti tendira mai vazodzara leader wedu vakati what a waste. Dai atengeswa mafuta apiwa nherero. Hapana akafara kuti Jesu aitirwa zvakanaka zvinodhura. Vakati vonga ari kutambiswa. Vachitotevera Jesu wacho. But paakazodzwa perfume havana kuti better. Vakati what a waste. Beware of people but study the best for your life. Zvakanakisa zvikaitika pauri yangu achikufarira ndopa vanomanifesta kuti hakufarire. Iwe unosati kune vanhu vanokuda nokuti hauna zvakanaka sere zviri pauri. Life yangu vanoti chinjei. The same people vanomanifesta to become the devil. Kuna vakadzi vaigara vari tu mumba. Vese vakabatsirwa nevana. Mumwe ndokubva mwana wake afa. Ndokubva anoba mumwe. Kunoti aigara nembavha yake. But yaimirira dhei raanobereka. Vakadzi vaigara vari tu mumba. Chakaita kuti kumazobira mumwe mwana. Iye akararira wake ndokubva afa. Usiku ndokubva aronga plani yekunobira mumwe mwana mupenyu. Kunoti chaita kuti vagare vari tu ushamwari. But ushamwari hwakasvika pakuti yakapedzisira yamba bva mumwe nokuti mumwe ane zvinhu zvakanaka zvipenyu. So usafungidzira kuti unodiwa straight iye kuti pamwe zvinoita kuti uvengewo hazvipo. Bezvoita usamulaifi nevanhu vanodada. But hazvioneke nokuti zvekudadisa sezvavo. Kuna kuti uyu kwayaka tinonzwa naye. Anotopromisa yega pasati pane chinhu. Asi unomuzwa kuti denga rinoziva, denga rinoziva. Kuna anenge aonekwa kuti uyu daita apa taiti dai zvakati zvinhu zvake. Wepo zvisipo anenge mumachiro nemamatauriro. So breakthrough ya Moses yakabva padecision making inoda word of faith. Madecisions ako ngaaregere kubva paintelligence kana mafriends ngaabve pashoko raMwari as a believer. Why? Because mune zvaMwari mupurpose yako mucalling yako mupfungwa yaMwari ungaita pursue ndomune blessing yako. Zvaunoshuvira nekutsvaka zvaka Moses ari muEgypt akauraya munhu akatondisa kutengesa kuna Faro yaimedhara. But paakadzoka Mwari vamuti enda rekodi yemedha nenge yatodzimwa
He was now a deliverer. Mwari wakashanda naye akabudisa vanhu vechiti. Church this way. Purpose yamari muupenyu hwako ukaita pursue ndokune blessing yako. Zvaunotsvaka nekuchemera zvakarigwa ukaziva Mwari zvaanoda kuti uite. But kupursue purpose kunotoda a bold decision. 2016 parenge kuwadzana ndaneta kuparidza parenge ndaita about 2 months ndakatanga kufamba netsoka ndichienda pana first kunoparidza. Vaindiona murodi vaigara kumaraini kwedu vaitaura zvinobhohwa ende vanhu vanotokuona kana ukanyepera kuti sakusaidi kombi ichidarika kuna anoziva negosi yaro kuti ndiyo haana mari yekombi zvakaoma ari kuenda kupi kunoparidza kuti chechi ichamupengesa. Ndiye anonzi munhu iye sizve nekuti vanhu vakuseke vataure zviri negative iriko haijambike. Kana ukati Mwari protect me from them vasandioni mukutambura kwangu, Mwari anovatendera kuti vamboona. Period yekusekwa iriko. Even though you need test of faith concerning the decision you have taken. But one thing I know, when vakuona vakuseka, hapana time they will even celebrate you. Ufunge chiparidza pareiki pamba patairoja so vakaudzwa manje tikona muroja wanyakubira chiparidza vakaramba zvanzi ari wagare pambeda dzaraiseri kuti vanhu vanokunyarira. Handina kuona munhu ndakaramba ndichikushumira Mwari. Today the same people ndovanofamba vachiudza vanhu kuti aigara pamba pedu vanodada nei panero chekodzana vanodada nei. Kana vachizwa paredhiyo kana paTV kana kupi kuzvautodza kuti uyu aigara pedu chaipo asi ndovaiiti kusero. Vanhu vanochinja. Vanhu vanochinja. Vanokuseka nhasi haramba vachikuseka kuramba kwamira naMwari. Pane pauchasengera zvokuti vaikuseka vanoti pane friend yangu ndakafonera mai macho iwo patimu rekunditi uri kuita ichi parenga ndakamufonera zvikanzi ndakudzwa pasefema Mwari aripo zveshuwa saka itoreresa maerera aichi Mwari harevi demo zvinogona kutora nguva but nyasha dzake dzinogara nechisikapeni. Zvinoita sekunge zvisina basa but ukaita pursue the vision the blessing will manifest along the way. Ndaona kuita kwaMwari kunoshamisa nekuda kwedzidzisire ndakatora Mwari vataura madini just like Moses. Kuita zvinomakisa for a while zvine blessing at the end zviri better than kunakidzwa nezvisina basa then you suffer later. It's the worst thing you can do in life. I've been to many countries. Nyika dzekuti uri kure unozvikwenya kuti ndini here Mwari shuwa a street preacher munhu wakatora achifamba netsoka kuwadzana as far as Israel ndakanoparidza kuGetsemani ndakanoparidza kuGalilee. New Testament yese I've been there netsoka ndichifamba muguva raJesu macho paCalvary I've been there. Handina kutora mari ichagatinenderembeke. God sent somebody into my life. Munhu akangoona video rangu paFacebook ndobva andifonera kuti I've been blessed ndikuenda kuholiday kuIsrael. Do you want to join me? Anga asingandizive ndakatanga kuonana kuTel Aviv kuIsrael. PaAirport ndopatakasaranda kuruka. There is God in heaven. Wailoko vakacelebrate. The end of God is not short. That's why Jesu paakaberekwa zvipo zvake hazvina kugariwa nomulokawo. Mawise men vakati tabva nyika iri kure nezvipo kuti Jesu haana kuwana malocal gifts. Mwari unonamata hasi local. Malocals vakasakucelebrate vakasakufarira continue to do what God says. The hand of the Lord is not short. 2017 muna December pandakachata somebody saw me preaching phone ku UK ndokubva phone zvakuna muchata muna ring makachata ndifuti tikati andina chandinoda kuti uchate ende munobvunza zvinoita mari venue and everything. Ukaenda mangwana acho mutauni ndikatsvaga zvese ndikamufonera ndokubva ndichipa 2 hours I want to send the money. Mari yezvese zvemuchato yakauya after 2 hours kuti ndifunge rini
And the year after me married, over to fly from London to attend the wedding. She never know that together. Tell them one another waiting here. So imagine when I eat you party to say, who paid them off? A bold decision about the Sotar Amari, who was suddenly the way I shut a month to Shamis. The woman answered Ethiopia in a family I was there to buy. What am I going to say? What is that street for Arrow? 30 pounds, 30 on transit. Who paid that? Because a man who was not on the don't have to go now. And I will see you, but as I looked at you, who made that movie? Like Maroma and Dona, you should have a festival. The idea that I was dealing with the Paris. And those friends were able to Sadai. I sat out of Willa and South Africa. Neighbors, but I don't scare me. Beware of good people who are not godly. Usati decision was cheaper. It was a tough decision. Why? Because in a breakthrough, a blessing will pay you again. So basically, you have the devil, you send people to intimidate you. I'll give you this testimony. Maybe the testimonies will encourage you. Somebody phoned me time of COVID. Then I will know Tabets and Torah that we know what some other day Peter went. Don't tell me that day. Since I will be born. We don't take it anymore. Just like that. Why don't be the most of I told about Vandi, but the devil classes will take it. Lucky enough, Nana and the family, I'm someone who's going to drive. Stand over and they can't go and then it's going to go. Just like that. It was just by the grace of God. Church levels on CBSI, God is real. As my one Bible, the man should practical move pay you. But a bold decision, sometimes you don't looking courage, but you continue to do what God says. He's so faithful. Why not attend the Shekudaro? Shekudaro is before and after. Wait, I was not good. Not to you, Maru. Akuna munu nuchija munu shikapa. Akuna munu netra munu shinish. Uindia maraka itachinish. Ulishika pikutunu unita kurukuta mtindishwe ndini shaitwa sei. Baba wangu unajisina ukira wafunga kana moyo mako kana kuimagina. You can do. That scripture is real. The nations has not been a dream about. Kana. Ya monsi mti member your salary. Ya kuyangu someone wao. Ani yangu someone wao beto chutire ndoma wafana kubadalo. Ndio hata baada ya pashuska batawe. Mkonviti momo. The same guy who gave me this car. Aganisa kwa salary for a year. For a year. That for this year for 12 months, I want you to receive salary for a year. When you are looking at Shanda, you go Kara. I saw you preaching one day, in town when I move veranda, that dedication, I must bless you. He's not a small boy who he owns a bank. Not the Metropolitan Bank. Dr. Lokamshinda is the one I'm talking about. He's a Seventh-day Adventist. He can use anyone from any denomination. So not even mind, he's kingdom-minded. He more than the church stuff. I imagine one day I'll get salary. But in my life, I can testify.
salary iswa salary pa payroll usingaende kubasa zviriko. Asinyadze mBhayibheri Mwari yakatendeka zvekutodaro ndiye wazuro nhasi namangwana. Zvawainzwa kunzi aita anoita. Anotoita even nanhasi zvisingabviri muvanhu kwaari zvinobvira. I've seen the end of God in a mighty way. So munhu akanditi kunamata kuzodii pamhene asingazive kuti Mwari akatendeka handisiye. Handina chandiudza kuti adeombomire zvazviite. There are times when I'm free ndikamboenda kusititi kunoparidza, people say tafuta kuti hamuchauya ka tinondatsa kuparidza murodhishi. Ivi ndabva kunyika iri kure zvakadii, ndakwira ndege dzakadii, ndagara mahotels akaita sei. I still go back and preach Christ. Why not? Mwari wakatendeka kuti tinofanira kuti soba. Kunaka kwaMwari ndokunondisunda kushumira Mwari nokuti Mwari wakanaka. Zvinotangira decision making. Zvichisekesa, zvichinyadzisa, zvichibohwa, vanhu vachikupa mazita. Asi kune zita riri pamusoro pamazita ose. Nokuti Mwari vakakuwanira nyasha. Inova nhororondo. Tiri kuwanza namadhamu wangu vanhu vaita majuti maraini. Wavasukawo ndiro nekudii kasiko kasara ikapo. Vaita kurakumba ndokataigezesa tichienda kunoti kunoparidza. Tisu wacho waisemba muraini tisu wacho. Wakamboshandira munhu asina mari. But angoda kumushandisa. Uzakuita house girl kumayadi kuti nani vanoti house girl kuseri kwemba ino. No, iyi type yedu but idangoti idzisawo. Nemugowo wacho chitunga utarisa kuti shuwa ndozva unopiwa ipima gumbeze so upiwa $2. Inoziva kuti munhu anofa nekuwasha. But kunobviwa ikoko. Ndaona sikana wangu 2. Family yangu itiri nikamukomana kadiki. Ndinaona vasikana wangu 2 mwachita grade 7 mwachita grade 3 vanenge vatokura batagara mu one room yataidivide ne kunati taigara 2 in 1. Taigara mu 2 rooms ziri mu 1 room. Zvinoitika kunobviwa ikoko kudenga kuna Mwari une nyasha. Haurambe wakadaro. It's a past phase. Bible wrote, do not despise your humble beginnings. Believe God and trust Him. Unotanga uri Moses arikungomhanya arifudza mangwai kwaJethro. Wozopedzisira wakuti prophet Moses, the deliverer of the people of God. You start somewhere. Problem in generation sometimes tine vanhu vari kumusoro vasingatsvage kuti vakasvika sei. Zvokuti nesuwo taada kuva ikoko. There is a process, there is a way. Moses akamake a decision. Isiri favorable pamazuva ake. How can you join a family iri muslavery uchibva kufamily iri mupalace? Hapana kushanda common sense. That's why Bible writes by faith. So may the word of faith dwell in you. May you make decisions according to the word of God. Kana vanhu vakasamira neveramba wakamira nokuti Mwari wakatendeka. Kana vanhu vakasamutrasta iwe trasta Mwari nokuti unoita zvikuru. Believe Him and trust in Him. And I'll see you through. May you raise up in a month. Father, I decree and I declare upon this church, upon this youth, purpose, the focus. Chamanga chigara magali Mwari. Vanaveni vanokudai nekurevesa nemoyo yavo. Vasimbisei vagonesei. Ngavasvike kwavanofanirwa kusvika. Nyika yakaoma, zvinhu zvichirema zvichirwadza. Ava nokuti vanokudai Mwari wangu. Imi musingakontrol nemamiriro ezvinhu. Imi munova zuro nhasi namangwana. Ndinotaura blessing, ndinotaura favor, ndinotaura breakthrough, ndinotaura mikana ine chekuita neupenyu hwavo iregere kuvadarika. Mucheni mweya wokuabhuswa, mweya wokushandiswa, mweya wokubatirirwa. Ndinoraina uregere kubata pavanosikana. Baba, ndinoprofita michato newanano zvakarongeka zvinobva pamuri. Wese anonyimira asingarovesa muupenyu hwavo varegere kubata pamusoro peupenyu hwavo. Mucheni wakatendeka imi wazuro nhasi namangwana. I speak blessing, protection, favor upon the church, upon the youth and upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Thank you so much.
Hallelujah.